Inonzi Gift Kalisto Machengete, Director General wePodras. Chirongwa chatinacho nhasi pano ndechekudzidzisa vanhu nenyaya yeData Protection Act. Pamusana pekuti personal data dzedu dzatiinadzo, munhu kuti asevenzese anofanira kunge awana mvumo kubva kumuridzi weinformation iyoyo. Kana pasina, inotori mhosva iyoyo. Zvekare tiri kudzidzisa vanhu kuti izvo kana uchisevenzesa ICTs vasange vachitumidzira mapikicha, mavhidiyo asina tsarukano, pamusana pekuti izvozvo zvinokonzera kusafamba zvakanaka pakati pevanhu, kusawirirana pakati pevanhu, endi imhosva zvekare. Saka tiri kuedza kuti vanhu vanzwisise mutemo uyu, nokuti mutemo mutsva, kuitira kuti vasazenge vachisevenzeserwa data ravo nevamwe vaya vanenge vachida kuita mari nedata iroro. Personal data inokwanisa kusevenzeswa ichiitiswa mari nevamwe vanhu vakawanda. So ndo chinangwa chatinacho kuti vanhu vazive kukosha kwedata ravo, kwepersonal information. Tsarukano mavhidhiyo evanhu vasina kupfeka kana kuti vachiita zvimwe zvinhu zvisingafaniri kunge zvichibudawo pachena, zvichipostwa, zvichisheyiwa, vanhu vachiona pasina mvumo yemuridzi wemavhidhiyo iwayo, atingati pornographic videos. Batwa nemhosva hombe chaizvo. I think iyoyo kana iri yemavhidhiyo, because mune mhosva dzakasiyana siyana. Yemavhidhiyo inogona kutoendesa kujere kana kuti unobhadhariswa fine. I think inofanira kunge iri palevel 10.